chokwadi ikaipa chabatwa nemoto marani mpatsira ngotuchira nakumeka wamwatwa ndio mimi ndio uyaingaya mambo kia kama wewe una mambo Bana rubuya. Mambo vitatu tulio na wengine Mungu shahidi nonzita ndio Timothy Goy ndio na wengine Mungu shahidi ndio mateo na wengine Mungu shahidi kamera kadai na wengine Mungu shahidi kamera kadai ni mzimu ule Mungu shahidi ndio mateo Jimmy Mungu shahidi ndio mateo au ime ikuti wana tikapa baba wetu mari mabasa anosvakopera tikapa baba wetu mari zvazvimiri musheni amai kupavo tikampa mari vanotichengeta chachaatimuchengeta kana tikatoya kumusadayo kuti tidzoke tichizotomuoneka kuti baba takwenda hationeki tichi tinofamba mumachechi vinozi hadzinoko dzinobva mushani kana kuti vamotota zvitotiza kana kutodii saka ndo zvitotibatsirewo ndo nhayo tinayo kutiza baba unovanga akawanika saka mese saka uri kuchengetwa ndeni hapana hatochengetwa pamwe mudzimu wematuru kuda uri auya kubana wacho mudzimu verobobuda vane mukuvana uyu kana uri kumudzimu tinongoti kusanjira uya toenda kusanjira utobudisa mudzimu utaura mudzimu wacho waruda wokubatsirei semhuri kuti yenyu yakamira yakadai kana muri kuti imi mukuru wenyu kutonga kwamuri kuita ndiye ari kuonesa kuti mushaye mari nekuita sei zvinobva zvabuda zvinobuda zveseiva kana ine zvainazvo zvotaura anonzanarobudirwa aron wezimu wacho pamunoenda kusouth africa musabate-bate wozwana kuenda kusouth africa ndokwamurubva netumastori twakawanda munhu akaenda kusouth africa sikarapiwa kudzoka akurapa akaenda kusouth africa sikabudirwa kudzoka akubudirwa munhu akangabva kusouth africa aubhema fodyero mhino iye akabva kuti asati abudirwa chii chiri kuitika ivo ndibaba uruda zvino saka imimi zvamunoda chete muda kungoenda movhenekwa mutaurwa kunzi nyanyu yakadai kana paina ari kubudiwa paine zvoitaura kuti mudzimu wemusha mutaurwa kuti uyu mudzimu wemusha zvezvo anzvo wozama kuti kana kuti mudhara simunga utauri uda kutaurei wozi mimi ndiri kuda kuzwa kwaari kuti zviri paari chii wozi iwo zvapana kuti iwo kana wasenzawo $40 pamwedzi pane paisha last time mwedzi iri $40 woti ndapa mudhara $5 pa$45 wosara ne$40 woti yazi yazopererei aya kana imba kwazvo azizitora mari dzese
dzeutsinyi badzi ndizve aiwa chimwe chacho mahiri enyu ukaenda kosenza ka ukahora watanga wabhema mbanje usati waita bhajeti yekumba inopera usati wachiri kana shuga ukwati babudhara ndiyatora iwa babari koyo muzimu wacho unombobuda zvaita muzimu wacho unombobuda zvaita uchiti chii apa wabda last time wakati lebali kumbira wanambovekerera iye mudhari aziregerochi akatota ngakumberekerera wakamuchaikira mudhari hanoitsoke ino zvese zvakuti zvibude zvakanaka endai panza vakamusanjira aiti asumudzi chinhu ichocho chibude mutauro nazvo munzvo zvakamira nekuti bamba wabva wavhenekwa unozive kuti mari yemunhu kwarusa machodzi kana vayapana kana kuti bamba unoziva karukwamarumu saka pazvakupanza hadi panza endai mone kupanza